Right. Maswera sei maswera sei mamuka sei manheru kumatirimira nyika ndatirega ndimbotora machembera angu abiya angu nemadhara angu zvimabiya asure be taking you down memory lane ka ndimbokurangaridzai dzakare music dzaive nemukurumbira muri sei sei pano guys muri sei sei pano my way pano munhu ari kufona right can somebody call mukoma can somebody take mukoma Gordon avo vari kufona changata muwaudze kuti ndiri pano apa palive mukoma Gordon changata vari kufona apa vaudzei kuti ndiri pano palive vategeiwo muwaudze kuti ndiri pano palive vategeiwo muwaudze yese anzvadzi Douglas Hank vaudzei kuti ndiri palive anzvadzi Gordon ava Lorraine nditegerewo anzvadzi Gordon vauye pano vari kundifonera pano apa kutodisturb live Mukoma Gordon ne ish. Twitter sei kuvadedze iwo muti anzi tiri pa live. So guys munotamba here? Munodakara here uko? Munodakara here asikana nakomana? Munodakara here? Aiwa ndakusuwaika ini guys. Ndakusuwai pano yesitariro. Ndakusuwai dedzai mukoma Gordon changata ava muti vauye pano tiri pa live. Vari kuzama kufona vanopesera disturb live. Right, ndauya nenyaya yandinayo nyaya idikidiki iri panapa ndauya nayo vasikana. Inyaya ndatovingwa kuseri nemamwe madiaries akati oh zvikanzaiwa sesimeli ndikati ha ini yangu ndakatozvirelaxira ini ndakatogara ndakarelaxa ndikutozvimwira energy drink yangu oh energy drink yandiri kutoma ishi ndimukona kutozvimwira energy drink yangu ndakatorelaxa ndakatogara zvinomoda kuti ndiye palive shuwa shuwa nhasi ndakatorelaxa angu nemuri yangu chokwadi pari kufamba sei. Mukoma Mobhoisi vazosiyiwa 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 mukoma Mobhoisi vaprocida vaenda nechituna vaenda nebhodhi vazoprocida right so nyaya yandauya nayo yakamira so mukoma Mobhoisi vaenda mukoma Mobhoisi waenda waenda mukoma Mobhoisi yes Aliya nyaya yandauya pano ndeyekudai vedu wendati ndiuye akwapisa kwapisa teresa zvisingaiti kunokwapisa zvokuti du kuno kwapisa zvokuti aihondo chaiyo kupisa zvokunyungudusa chaiko chaiko right saka nyaya ndauya nayo ndeyekudai next week musi wa 3 Joburg get together diaries ine Joburg get together diaries ine Joburg get together next week musi wa 3 unenge uri musi weSaturday anditi saka kuine get together kudaro ndatoti ndiuye ndizoisa announcement pano kuti vanhu vanyatsonzwisisa information because nemunhu mumwe munhu akatiisirawo flyer racho akatigadzira flyer vanhu vanongoita mamistakes anti munoziva ndadedza vanhu mukoma Gordon kuti vakudeidzei pano ndatoziva kuti muri kufona ndazviona kuti muri kufona ndikati vanhu vakudeidzei muye pano anditika right saka inini ndati weekend hapana titakangogainda kanozvigarira zvanotozvimwira zvangu energy drink yangu so ini ndati kune musi wa 3 next week asi mai joko musi wa 3 next week kune get together ye Joburg can know each other people can interact you know tizivane tifadzane totaura toseka toziva kuti who is who uyu ndinhingi uyu ndiani so zvakarongwa ndezvekudai so nevari kuronga neorganize yacho venue inenge hanzi kunoitirwa inoitirwa kuluju bar iluju bar iri kuJoburg Bramfontein saka uluju bar parise ku Bramfontein it's one chekutanga it's safer andichika it's safer ku Bramfontein because kunhu kuri safe and it's a very nice area andichika pa uluju bar pachena it's a very beautiful area andichika safe andichika so hanzi panodiwa pane 4 people atanga vachabata Lorraine Mukuntu kuti vakwanise kuadvertise kana vaine mabusiness avo avanoita vachida kuadvertise on the day in question anditika only 4 people saka if first come first serve ukangobata Lorraine people Lorraine wacho kapiwa table yako musi wacho iwoyo uno haisiya mukoma Gordon haisi ningirikira marulai unobva wadi wao utaura naiwo pwa table yako yekuti ushokaste zvinhu zvako zvari kudii zvari kutengesa musi wechi Muswe ngikiri muswe Saturday wachona anditi maona havana ava vakana these are just kids yana nevana vangori mvura mukara ndobvisa camera ndoise piko anditi waona ndo zviripo saka
wanda vekusouth africa varikuno kujobeki ne pretoria vandi tuma kutinduye panu andichika waka wanda vandi tuma vati sisimeli tindire iwo munotaura kune ma sisters edu ne ma brothers edu andichika kuti tokumbirawo kuti kana pane anoda kuti badharirawo vediwe muti badharirewo 300 chete nokuti kwanzi vachinji varikuchema tichangobva mu lockdown saka tichibuda mu lockdown vachinji varikutiwo atisati tave nechi ne mabasa vamwe kuti asati tave nemari saka vati tokumbira kudi tikumbirewo kuno saka ndizivi ndangoya kuzosvitsa shoko reku andichimaona kuti tizotaura kuti musupportane so face yangu haisi kutoita laksira ini face hautomboione na sorry uchaona tusikana tungobrisa brisa shure tuchimanya apa kuti andichiona saka ndo zviripo vedu we kana wafilawo kuti une umwe wari kuda vana vakune vakawanda vari kukumbira kwa uya kwandiri vakati simeli ko zvinoistoita sei hazvibatsi tisese maposti kuti di so vari kukumbirawo kuti if possible kana zvichiita uchikwanisa kunonga wo 1 kana 2 waunokwanisa kuti ubhadhare kuti ndikubhadhara iwewe newe unongonongawo vaviri andichika yesi Benjamin Sasha hope soon andichimaona wongo badarirawo vamwe just bless somebody anoda kuenda because we are taking limited man's ma limited seats those pane ma those are limited there are limited spaces there se zvamunoziva nyaya ye COVID-19 ma regulations saka pane ma limited numbers I think tichitotaura hedu so far as I'm speaking ka ndingangotaura maybe kwasara plus or minus or plus 30 people andimaona kuti pabve pakwana chi number ipapo pacho number inodiwa yoyo ye COVID what regulations andichimaona saka kana uripo you want to bless somebody you want to help you to just to ngobadarawo sister yesi tari zimbandu kuti aendewo anofara nevamwe musi wacho kana kuti aende kunotengesa zvinhu zvake andichika just go andichika ingoita kuti ubhadharire umwe munhu bata Lorraine Mukuntu ndiye ane ma details ese mokwanisa kuita ende zvakare more boys aenda and then musi wacho kuchange kuchinakidza kunenge kune mafaro chaizvo 300 rand including food doro unozozvionerawo ma drinks unozongozvionera andichika ma drinks unozozvionera mukati momo andichimaona asi doro plus DJ aiwa tinaye DJ wedu dindindi redu tinaro and then tine muimbi achapfuura neko achauya achiti blessa achidarika nepo muimba anonzi Noxati aiwa indichapfuura oneko ndinotouya chete confirmed that saka achauyawo achi darikawo achi blessa tichimbowa my melody andichika ehe ipapo tichimusupportawo zvakare nekuti mumwe wedu andite so aenta pretty more boys angasungirwa wrong parking aenta ukasungirwa wrong parking unobhadhara ticket rako oenda unobhadhara ticket rako oenda ukasungirwa wrong parking havangasikeri vakamisa mota ine chitunha ipo paya paya kavediwe chitunha kuropisa kudai kuri kupisa chinokanganisika andichimaona saka anzi ngakubatei ndichablesa one thank you Betha oh bless you thank you Betha Townsend thank you Lorraine Mukuntu I hope uripo tora Betha uyo handizivi kuti ndiani wacho wauchanonga Betha tora waunoda kana kuti ndiani achatanga kuenda kuna Betha Festi handisi kuziva kuti ndini tiri kuda kubleswa neticket handisi kuziva kuti ndiani but Betha wandaningirira wandapina uyo atotaura kuti ndichatengera one ticket so Lorraine Mukuntu kana uri muma comment section tora Betha Townsend ushu ati achabhadharira one but one wacho atizivi kuti ndiani andichika Lorraine Mukuntu bata Betha Townsend tora Betha's hanzi okay sisimeli was annoyed aiwa aenda so Betha Townsend uyu hanzi todawo namba dza lolo Lorraine kandowe dzanyorwa mu comment section imo vanzi tipewo ma details a Lorraine ari mu comment section tendai so ingogara manyorisa master enyu pavharwe titongozati pavharwa vanhu ivava I think 30 vanga vasara vakwanisi bvetangoti akusisina vanenge vazongoshotawo mozoonawo ne mozopindawo kune ma get together next time andichimaona mozopindawo kune ma get together UK I think vapinda muwinter tatatu vati encouragewo kuti toda kuonawo itaiwo veduwe timusangane we encourage kuti vanhu vasangane vafare andichika vafare hanzi I can't find them alright asi makablocka na Lorraine Kandowe ari kupostwa one mina nditry kumapina
Regandi andisingazi kuti Lorraine wachona atora here ningirikiri atora here screenshot ya Betha ii namba ya Lorraine ndasingadubvisa namba ya Betha ii uyu Lorraine chitora ndigozo bvisa manje manje namba ya Betha ii rapa ii namba ya Beth ya Lorraine mkundu ii ndapina ii namba ii ndapina ya Lorraine hanzi kuna fake blue jean ne t-shirt ye blue kana white kana red kana black if I'm not mistaken blue white chichi whatever andichika kana but if you have t-shirt yako ye diaries it will be fine bless you tenda ingomo zvakare manje Lorraine ndakubvisa ma numbers ako panapa wotita busy panapa tenda ingomo also wants to bless one person wow maranga riga vedo yamwe Christmas yenyu yasvika early Christmas yenyu yauya early. Thank you very much, Tenda Ingomo. Mwari wakitule shakanaka. Tenda Ingomo nda mupina shakare. More boys, sisi ushe. More boys, aso end. Aenda more boys. Aenda, anungu apu wa ticket rake. Waka nataba drafaini, raka end. Tenda Ingomo, thank you very much, my sister, for paying for one person. Andisi kuzia wakuti munocha rutengeru antiani. Andisi hivi uomu na rukufoneru. Arukutengeru wacho tinde upi. So kana wakati changa mchangamu. Madariza muna kupusa makati changa mchangamu imimi. Changamukai, andichika, shambunongo itakana muna, kwa tindiku chengela wani. Jini nda uya, jini munu wacho, kana uruwe jobe, kwa indaku, ita first kwa indaku inbox. Andu wana, tuwazi no tangirwa, yu watanga kuna komentika, ovo watangirwa. Kuma inbox nevamu, andu wana, waru shiruza. Saka ifo watongo mbanya uti ndashika, especially vauya ku inbox kwangu vaya obo, vauya kuchia htisi smelly. Chokumbiro kuti mudi au haiwa ama diary zere rudo chete ma one right febi zvakare ari kubhadharira one be febi muchachi chinende Lorraine I hope you are taking note of these people febi ari kubhadharira one febi mucha ari kubhadharira one zvakare febi ari kubhadharira one zvakare so pane 3 so far vatengera matickets I don't know kuti ndivanani andisi kuziva zviri ndofunga kwato ine commotion kuma inbox uku andisi kuziva zviri kuitika hangu kuti ndofunga kwato mhanya aiwa DQ D masiziva aiwa D masiziva iwewe ungade kudononga hani muno D masiziva musamutengere ticket guys musatengere D masiziva ticket D masiziva anotove ne capability yekutengera vanhu 5 ma tickets musamutengera my way Chantal my diaries mapinda imi munachengera drink imi my diaries manituma pana diaries manituma ka mozo nditengera drink Chantal Davis hanzi ndoda kubhadharira a few people ndapina comment mozo nditengera drink my diaries hanzi na Douglas anoda kutengerwa neni ngauye ku inbox Douglas yengi chiwaya hanzi aroda kutengerwa neni ngauye ku inbox Douglas acho anenge aripo anenge aripo musi wacho saka kune vaya vari kuda kunyenga varikutsvaga vakadzi nekunyengwa ndomukana wenyu kaucho handichika ndopati tichikuona izvoshuwa kuti uri single here kana kuti uri married ipa uri single apa ndopa uchawana kachimoko ungazobvawo usina wako aiwa kuti waita munyama haungazoiti munyama iwewe mukomana ungazobvawo usina chimoko panenge vanhu vanenge vachinyengana nyengana nemwe isatirambidza nonyengana nyengana as long as muri masingu handichika as long as muri masingu isatidi atikurambidzi kuti mudi munyengane nyengane saka ndo musi wacho tichinyatso kuona zvishoti aiwa munhu asi kana uine mukadzi wako please uya naye kana une murume wako uya naye uyai mufare mose get together inde munhu wese murume nemukadzi andichika au apaita o true g regai ndinyore Lorraine I hope uri kunyora pasi vanhu vari kupleasure vese avava oh ndanyora o paita o true g Trudy, thank you very much, Dana Ishemanyoni. Hanzi, nini chatumirao 20 pounds. Pula, pounds. Kuti anenge, benova kutino kwa navanu mangani, ina andisi hivi. Saka, thank you very much, Trudy, Dana Ishemanyoni. Andisi kuziva, Lorraine, I hope you are busy. Muchidaro, mogo serika, kutideza kumchato yenye, kuti siwe kutaurisa, tuye kuhumana kumchato. Kwenye tichitaurisa, tirima MC, imima mchinge manyengwa kujobe. Muna dana hivi, niwe UK, vacho vese, vauye, kana kuchive kwa Canada, kana tuwe kubi, vauye kumichato yenye, kana mchinge moro ugwau. Andichika, kana mchinge mochata, muna tidana, because ninge shatangira ipo panu. Andichika, lavwa, inabasa kutia wani kwa kupi, guys. Kune wakasanga na machechi, kune wanosanga na mumukombi, kune wanosanga na mumurodi, kune wanosanga na mpama Facebooku, shishito buda, kune wanosanga na kutwitter, kune wanosanga na kumasumi mpucha, kuchayeku nungosanga kugorofu, kumasportsi, munungosanga na lava inabasa kutiabuda okupi.
Hanzi sisimeli ndirikudawo ticket please. Barbara ini zvematickets matickets ana Lorraine. Lorraine ndiani matickets inini ndinatongo yapano kune team as team resa ihope musan disappoint kuti maya makumbira ndauya pa live ndisingadi kuyapa live mobva mashaya tickets because ina ndichaipindiri ini matikumbira tokumbira mupinde andika mupinde pa muite live ndauya pa live kwaita mamba pledges chibva imamo makashot makwana kwana ipapo kwana kwana ipapo hanzi sisimeli ndachemera dagi mufunge yo. Ah, daga mkazi wa daga atengerwa matickets atengerwa ticket nemwe munhu pano wani. Ai mamaskati maski 8 think takutesta ma temperature musi wacho takutesta ma temperature musi wachona eh kuti hamuna here covid hanimaona ai he hanzi ari kuita mariko nice smell 300 per ticket 300 per ticket but mukanyatso yenda kuna Lorraine information yese even varikuda kutengesa vaivai varikutengesa zvinhu zvavo right papa paita ufuti nzoumadzi ushu ushu mozo tukwanzi simeli kudi oh ndapina komen indongo pina ndidzo uyu madzi uyu uyu nzoumadzi uyu hanzi ndiani waninga tumira 20 pounds ane 20 pounds yake adotengera munhu wani ushu. Okay, ndaona Tula shika hanzi uyu Tuli chibva waenda ku inbox same time usati ndini uchitaka ruwo kwako Tuli usati ndini ingoma nyako inbox straight uite first kuenda ku inbox kana wakati changamu ukaruwo kwako unotangira hey. Unesa ruoko unotangira nemunhu aenda ku inbox kudhara yes Josephine enda ku inbox kuti ndauya andiona enda ku inbox kuti ndauya andimaona enda ku inbox kuti ndasvika then unobva wanyatso kuonekwa ikoko ku inbox andimaona so ndonyaya tanga tinayo and event yanzi inotanga na 3 2 madona so I advise you guys kuti musauye nevana musauye nevana musauye nevana because mukauzo uya nevana kuchipedzwa late kudai kune kona kids akava ndotamba yedu Jerusalema handimaona kana kutotamba ndombolo kuko zvino vana tozivaisepi nokuti chatamba ka Jerusalema chatamba Jerusalema iya tobva tatamba futi zvendombolo totamba dangerous saka vana tozivaisepi saka ndingoencourage kuti unless kana vana muchitenyu vanogara havo kuda mudzi mota patanga panga handizi kuti vanga paitwa setting yevana here handisi kusiva ipapo handisi kusiva kuti ipapo so vanofarira kunge varipo vachiuya kuzosangana nevamwe hanzi simeri imari ticket one i 300 Lorraine mafuta 300 Lorraine mafuta 300 ticket andika ndomu kana wacho iwoyu wokuti vanhu muzivane andichika munogwavhurana muma Facebook streets umu motukana moita sei mangwana musangana manje kuma tinenge tichitaura ndo nguva yekuti muinteract muchipanana mabusiness ideas muchitaura nyaya dzemabusiness tichipanana Mary moyoshi unobata Lorraine mukundu Mary unobata Lorraine mukundu andichika unobata Lorraine mukundu vuka pane munhu wako uya make sure kuti wasekiwa city rake munhu wako uya bururu wako uya wasekiwa city rako andichika ndotime kuti vanhu vachi interacta muchizivana muchitaura ma business ideas muchionesana guys mukore uno manguva yataveka ndei kutsvaga mari yangu yekuhasle kubvunza kuona pa vanotogona kuhasenda zvinzvo enda unobvunza enda unozvibairira ipapo kuti muri kuita nezvei muri kuitei andichika ndoda kupindawo mugame racho ndoda kupindawo musystem ndoda kuraramisa join ndakuitwa mazivano zvacho zvokuswera uchiti uri kuda kuita enemy pa Facebook kuda kutsvaga kuti ndo bulani kana kuti ndo harasa ani kana ndo zvakatosara vaniko zvino vari kutongo interacta vachinda vachitsvaga kuti toita mari sei vachibatsirana vachiita sei ndafarira team Zimbabwe yakaenda ku Victory ku Kariba team Zimbabwe iri ku Kariba as we speak Team Zimbabwe as we speak varume vari kuuya yes it's for both Team Zimbabwe as we speak right now vari ku Kariba namuchembere gudu vari ku Kariba vakaitoronga trip yavo vakasangana vari vakadzi nemadzimai vari kuzhavirigwa vari kuzivana vari kutamba vari ku Kariba ku Kariba demo vari right now andimaona Team Zimbabwe ku Kariba Team UK mapinda musama maybe munenge makuendawo kuduze ku Spain kana mboenda ku Turkey kana mboenda kupi Loveness Ganje uri sei hako? Anmona.
Then mnenge makudi mnenge makuenda kwakasi na nzvimbo dzakasiya moenda wo moronga trip yenyu mwe kana mumbobuda muma stress muma depression mumbobuda muma shifts mumbonofurwa nemhepo muri ikoko viki muchiseka muchifara muchizivana muchitaura muchiinteracta anditika nevarume nevarume itaiwo men's conference yenyu anditika mumbobuda ndimoziva kunzvimbo dzamunoenda vanhu rume kuna na UK kwesati kuzive ndizvo kuna na UK mobuda moenda munoita gochi gochi brides imbarime makawanda handizi kuti ne mhaka yei kana kuri kubhawa moenda kuna na bandu kwatongoona kwati kuzivi tongoza mazita moenda kuna na bandu ko club ko nda kuno gocha muriko muchimwa muchiseka muchizivana muchifara muchitaurirana muchiinteracta musingaiti makuwa handisi maona muchingofarawo muchingozivana muchingobvunza kuti ko sha mumboi relaxa mumbobvisa stresses nyembo garo kwazvivharira muchizarira mbama kwauri 1 shift kubasa shift kubva kubasa kubva kubasa kumba unopesera kanga nsika musoro unopesera kutorwara iwo chopesera serious bo handi maona unopesera wava ne depression unopesera wabita Ningwa bita muna ne bita ne simkati mako kuti depression yacho inonyanyisa opesera wa bita and you are taking that bitterness of yours to people to other people vasinga sivi anditi maona so ita izvozvo Cape Town ahead kuti iri kurongwa hanzi November so ahead kuti Cape Town vari kuronga yavo get together hanzi November here kunengwa kupisa so Cape Town kunenge kuri kurongwa Cape Town handizi vana minuka ndio vari ku Cape Town anzi vaudze vasatorana nevakadzi aiwa ina hangu handizozivi hangu zvokutorana navakadzi handizozivi kuti zvizviri kuitika ikoko handizozivi but iwe ungori munhu handiti unenge wazvibata handi munenge mangoenda kuenda kunofara nekuzivana nekutamba ko zvokutorana navakadzi zvinenge zvobva pakupi futi chii chinokodzeresa kudaro ina hangu handizozivi kuti zviri kuitika ikoko kana zvisi kuitika ina handizivi anditi maona Australia futi makawanda Australia mukatouya kwandiri ndokupai namba dzano Australia makatowanda kune munhu akatomboti ko isusu group redu reAustralia ndikati vhurai makawanda nokuti inini I think ndotaura nevanhu about 10 or 15 vari kuAustralia ndisingazoziva hangukuti munenge muri kure nakure here kana kuti munenge muri handisi but makatowanda Australia mukaita 15 10 inobuda zvegochi gochi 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 inobuda nevanhu 5 kuzoti mukaita 10 kana 15 inobuda team Australia makawanda ndisingazivi kujoza ndoko atiri kuuya masivanda nemusi Saturday next week joza ndoko ine function e yatiri kutaura pano so iwo team masivanda wekwachikore Saturday ku team ku Bramfontein kune get together ye Joburg ne Pretoria because Pretoria paduze ne Joburg saka Pretoria yese Joburg yese ipapo handika batai Lorraine Mukuntu muma comments imomu mune manamba dzirimo batai ma comments imomu namba but fondra Lorraine Mukuntu secure ticket rako handika tisangane nevamwe dem anzi ndivapa kuronga Alice Milka na Angie ungati Angie ndiari kumhanya mhanya nezvima venue here Milka ndofunga ndiyachaita zvema andinyatso ndichabvunza ndozokupa information ndinyatso piwa information ndozonyatso kupai andika Deben zvakare makawanda Deben makawandisa zvakare itai futi zvana kwandisingazivi kuchaina hangu kuti kwakamira sei ikoko handizivi handi kutaura zvandisingazivi handi kutaura kwandisina kuswera handizivi handiti maona yes saka masivanda okwachikore matickets ari kutengwa fast batsa Lorraine Mukuntu right now book your ticket because nenyaya dzecovid handinozviziya kuti vanokurumidza kuvhara vanotiri kunza kuvhara because of number iri limited inotorwa anditika chako kungouya chete iwewe na 3 woya kuzohla zvakuchikafu chako woya kuzohla drink unongoya zvitengera usauye nawo madrinks ari kutengeswa imomo arimo mukati vanenge vakatora club saka kutetiri mukati imomo handi maona saka madrinks unouya uchidi anzi hatisi kuita haiti here munda mafunction mangana haiti mozita next week kwa next year kwavhurigwa zvakanaka naka Haiti inoda nzvimbo yekuti hatipuhwi matime kunze 2 hours zvatakaitigwa paya kui 2 hours toda kuti vatipewo 5 hours zvo 2 hours tiyetaite ishuwa toda panzvimbo vatopuwa 5 hours pakanaka sezviya asi tichipuwa 5 hours kwete 2 hours hanzi inini ndiri kuregista masingu ese ari kuuya haibvapo iwe fuka right Limpopo Limpopo handizivi manje kuti Limpopo yenyu yakamira se Limpopo yakasiyanaka Bela ilimpopo, Venta ilimpopo, Messina ilimpopo, Bakersfield ilimpopo. Saka ndifunga zvekuti Limpopo imunoifambisa sei. Durban itai timu yenyu
itai vanhu venyu vetimu andichika vanokurongerai mafaro enyu kunzvimbo kwamuri andichika itai vanhu venyu vanokurongerai mafaro enyu kwamuri vekomiti yenyu yoronga andichika isusu tongoyataudza vanhu pano Team amazing, a very amazing people. Team Australia, very amazing people. Very amazing people, Team Australia. I always speak to them. Nia Savasi, Vavariko, I want to shy. Germany, ah, Variko, Germany, as you know, Singo, but I Lilokan, Pokampof, Cynthia School, and Ziga, but I am about to have to ah, Germany, Vakawanta. This is a good part of the German's room, the general, Kurinakuri. But in Germany, ah, Vakawant, Germany, Vakawanta food. Antimona, Vakawanta feed. Muluka Cape Town ariko my way hanzi nanzou nzou ina handizivi iro ina handizivi ndio watu natu ochuzani nzou ina handizivi show unungo ingononga okay guys panzi pane live ruda kuya pana hapa alright si hapa manja wakunisa panguwa ya kaoma hanzi family yemu anokura iwa ya family yemu anokura iwa we have been talking now varuda kuya panu pa diaries panapa family yemu anaya tapiwa veku uche kwa msoro ya tapiwa varuda kuya panapa kusosana ngurira ochi ma diaries what really transpired into tukungo chema ona awo seba na tuku chema na awo maiva tapiwa family ya tapiwa varuda kuya panapa andijika hanzi pina inamba za lolo so varikuda kuya pano pa diaries saka inichirega indichinda then ndozokudza kuti varikupinda varikuya nguvai then mo uya pano moungana andichika then mai vemwana vabereki vemwana vekushakirwa nemwana ava vava tapiwa vavai andichika vekumwana akagurwa musoro ku varikuru kufangwa kuya pano andichika saka mira indi ndikona ma message arikupinda kumusoro ku ari kutumirwa ne admin team iri pano apa kuti varikuda kuti vauye vazotsanangurawo tirikungochemaona takanga tava sendira message of condolences isusu se diary se sisimelis diary takadai takava sendira ma messages edu e condolences and they retained you know vakatirtena ma messages edu vakatanga kuti taka communicate navo vakati vanoda kuzosivisa havo vanhu zvirikuitika I think iwe yekuti vadiwo maybe vaburitsewo mazviri family iri vari shocked anyway they are traumatized zvekuti do so we'll let them be and tika voya vodi voburitsa vachitanangura kuti chivasi tikuchema navo vanhu tikuchema navo pamwe chete and tika yes arresta vanhu tikuchema navo tatavaisirawo message tikafonawo takamirira diaries yese admin team neni tikafonawo takamirira diaries tichipo condolences yeduwo nechitiko chakaitika chinorwadza ichi and timaona chadai so chinorwadza ndosato zvotaura kuti life is too short kuswera muchirovana life is too short kuswera muchitukana life is too short hona zvakaitika pamwana uyu vedu we mwana mudiki and innocent soul anga singazivi akanga aenda kumunda achiti ndikuenda kunogadha muriwo wamai vangu kuti mombe dzisapinda dzidyi handiti maona asi mwana kaenda asingatozivi mai vakaendesa chikafu vasingazivi kuti pavati mwana enda kugarden paya that was the last time ekonana nenchi nembana Clara I don't know but that's what they told us kuchema kwakasiyana siyana guys isusu hatizi kuti mumwe nomwe ane machemera ake anenge achiita ane grieving yake yaanoita so saka nichigara nichitaura kuti life is too short kuswera muchimakana nekutukana neku itira zvisina nebasa rese kumunhu wausingafi wakadya kumba kwake kana kuti wakasangana naye paupenyu nokuti mangwana chandinoziva munhu iyeye ukanzwa kuti afa chero anga akakuitira chakadini chero anga wakatuka zvakaita sei unotorwadziwa kuti ii dei ndakaziva maybe dei ndakamenda things nemunhu uya asati afa my way I thought maybe achiri kurarama dei ndaka kunenge kwakufunga kwebe kufunga kune kwakufunga kwebenzi saka guys let's make use of the time that we have tichiri kurarama gatishanise nguva yedu yekuita mune zvakanaka anditika gatishanise nguva yedu kuita mune zvakanaka because chokwadi upenyu hukawo imhindupindu and upenyu hausi hwedu hune muridzi wawo and akuna chinchinonzi rufu ndochinja takavanzirwa pano pasi namwari kuti ndirini zuva rangu ndirini rako ndirini tose tichafa tozviziva but iroro zuva rakavanzirwa so unogona kuti icho zvinhu chibva kutaura nemi pano pamonza kuti ah sisimendi vaya vatodonha vatofa
kana kuti ah ni tatina yepa live uya yavimbai tatina yepa live izvo so adona and then you must be shocked mutanga kuti pamwe dei ta muongo chitukana nei comment section utanga kuti zviti dinda ziva paipa enda dinda andimaona aushabetseri andimaona afichabetseri so vedwe ini nangwa ini whether manditukha kana kuti maita sei asi mashiko akanaka handiregi kutaura handitika handiregi kumataura handiregi kumataura nokuti obvious nzira pami inodiwa nevakawanda nzira yakamanikana ichapindwa nevashoma nzira pami zvichireva kuti chakaipa chinodiwa nevanhu vakawanda tikati makuwa tinozara handitika tikati tikutuka munhu tinozara tikati izvo zviso tikutaura zvinovakana tinenge tiri vashoma kureva kuti inzira yakamanikana handitika Lizi makore ndeipi hanzi chiko wati chi Lizi wati kudi saka we keep on talking atirege kutaura hatina basa nekuti kwai munhu muchafunga kuti kadii but chakanaka chinongotaura atirege zviri kwauriwe as an individual wega kuti aiwa zvavano vanotaura nonsense zvina basa izvo handitika kana kuti a inini ndazvinzwa it's up to you as an individual nokuti mwe nomwana openyu akanti mwe nomwacha nomira ega uchanomira nezvako nechanomira nezvangu kana nguva yakwana handitika but life is too short anyway when I mwana yakagurisika openyu grade is 7 years grade 1 7 years grade 1 7 years grade 1 saka upenyu hausi wako ndewa mwari ukazviziva izvozvo kuti upenyu idova unozunziwa asina mugare makazviziva saka guys ndakuenda ndione kuti anzi asi polisi ingasunga munhu nechituna here oh mapurisa kuZimbabwe nai Justina handiti kana wapara mhosva wapara mhosva kuZimbabwe vanongoti kana waisa mutemo mutemo wavo vakaisa kana ukapaka pasiripo wanto da ticket zvokuti watakura chituna here chomapurisa nebasa nazvo havana basa nazvo nokuti tipe mari yedu indi vanoda mari zvino maboys munhu wechechi kandifunga anga achiramba kubhadhara kudhiza munhu wechechi maboys anozati musavata ndofunga anga achiramba kudii kudhiza ndosaka chi ndosaka ongo osungwa kuda kwango shoko kwango tina mari vanokuburitsa hanzi team wells kuwells ndekupi nai Lizi makore ndito kuziviwe asi Lizi ka uzodati ndichadzisire vare vanhu dai Lizi wells ndekupi iri kupi wells hadizivini Phoebe love you too my sister ndekupi kuwells ina ndito kuzivini kuwells ndekupi kufishe ndekupi kuwells wacho kune madolphin kune madolphin here kuwells hanzi February ndiri koko for my birthday hope muri kutsvaga venue mother all right Feb uno if Feb zvacho Feb uno ndibata kora itozo ndibata ku WhatsApp unozo ndibata ku WhatsApp Feb unozo ndibata a clean ndeipi warova mfana hanzi kuwells ku UK yo Asi anyway kazvakova. Kai kuwells kuyike kwa. Ini kwandoziva. Ai mi. Ndirege zvangu. Asi ndibava vandondibvunza izvo kugweru. Dai kupindurai kana zvekuZimbabwe. Ino kaitudza zvinhu zveku UK chiwa kwati number yakakura ndege ndichindako. Moti kai goes ndokuzivirei pini. Musandisetse. Ini muzati ndoseka musadaro ini. Kuwells ndekupi kweyoko kwai ku UK kunzi inzi wazi nasi ndazviseka chokwadi esi ruti chemwaita ndazviseka kwai kuwells ndekuno ku UK iri yagoziva ndatoti kunoti kunonzi kuwells ndekupi ku asi kune madolphins asi kune chiko kune fish kunei ndatoti yakuti ndekupi kuri kutaugwa ai ndisiye zvangu ini hanzi anga paka pari wrong nyarai ndiri right uri sei saka tawanda wesa ne 4 tickets dzako dzedza please tawanda time is moving people are time yeni ngikiri kunonzichi matawanda wesa matickets ako foya tutomada vanhu vari kuto panapa paka unogona kuvharira kuvharigwa panza sekuseka vanhu vacho vakwana because anozati tika vakakwana tobva tanzi vakwana tetaka gadi wakapadho love you too Ruth anti mashona saka zvionetsa baka wanda Chris Ruje kana wakatoya ndokupa vanhu vari ku Germany hobo vari ku Germany hobo vanhu vari ku Germany evermore uri sei vanhu vari ku Germany vakawanda vanhu vari ku Germany vakawanda so guys yeah
Donya anda ndinayo sa stay tuned ndinzo kuti vabereka vari kuti chii vemwana andi vakutsara ne admin yangu. Ashuwa ndanda shaya kuti wauzi kune madolphins here kuri kufamba sei ndato shayawo ndazviseka ndoga kuti kukuwauzi kutakwande kupi imi zvinhu zvacho zvakaoma isi Manxiwe Michelle watenga here tiketi rako tirimo next week right saka ndizvananda yakuzotaura guys. Vese vabatsi vablesa watengera umwe munhu ticket pano. Thank you very much from the bottom of us. Nokutendai. Anzi matogona vazhinji hatizivi. Ndatobadai great ngonzwa ukokoko. Anoona. Saka guys, vese va thank you very much mune kublesa umwe munhu kuti aende kunofara. Imi vacho vablesa wao. Mangwana tigokuona mchituka. Mchituka vanhu comment section. Ini ndongotora comment yako nezita rako. Ndobva ndati bwa kunamira pauti iyeyi ushu iyeyi ushu atuka vanhu asi akambotengegwa tiketi ndokupfumura kuyanika saka dzidzai kuti arudo antimaona saka guys tobatsana pa later batai Lorraine Mukuntu batai Lorraine Mukuntu na Lorraine Mukuntu ndakuda kubva pana pachisa namba dzako ndise ndakapina namba dzako isa namba dzako pedzi hangu isa namba dzako apa ndipine namba dzako Lorraine ngachu yaise namba dzake ndipine namba dzake Hanzi UK is a combination of England, Scotland, Wales. Saka Wales inyika and the island and it can be called Great Britain. Shua kutiza kuperi leo wete hako rugare. Maite enyu sisi rugare mwagare kwa mwuri. Tashi gosive hii. Sato zote ameno kune madolphins wa ameno kune fishi kukwa kukuta uko utinde kupi. Nandato shia utinde kupi. Maite enyu. Maite abadziza ukuti kika chumbo kakafa na nana.